Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguro makadi. Aiwa ini ndiri pangu makadizve. Tiri pari sei matari. Matari ari nani. Handitika. Sure. Vazukuru vari kuti ko sekuru mazano asi vakachinja futi mashandiro avachabuda atichamboona vachinobatsira mhuri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Chiko chakuitika raya. Regai tinovhunza una sekuru kuti ko zvikuitika. Aiwa tinofamba. Dzimwe dzongo tirikona kuenderera tisina makamera mwana kuti sekuru mushatoda kuendwa. But tisasida iri makamera. Ande munotibatsira tiri kutoenda dzimba dzavanhu. Vamwe vanongozvibvuma kuti sekuru andei. Vamwe vanongozviramba kuti sekuru dare redu isusu vasira zvemakamera. Toda kungonoshandirwa kuti chinyararire. Handiti. Mabva mataura nyaya yakanaka ndogara nchikunzwa vamwe kuti ini ndoda kuenda kunobatsirwa kwasekuru kanengo asi zvemakamera handidi. Tsanangura kumakamera ipapa nekuti vamwe vazukuru zvichida pane toni mumwe ari kuona asi ari kusvika kuuya kuzobatsirwa asingazivi kuti aiwa makamera aya anongouya apo nepapa. Right, isusu panapa kamera kazhinji panapa ndofana kutoita queue yevanhu vanouya vakatowandisa. Sekuru ndoda kubuda hangu pamedia, sekuru ndoda kubuda pamedia. Isusu nemimi nemedia hatimanikidze vanhu kuti pinda pakamera imhosva zvinotosungisa. But mumwe munhu anogona kushama kuti sekuru hangu ineneka ndoda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruone kuti dambudziko randinaro ndoda kubatsirwa. Ndifunga inini pabasa iri handina kuita zvokufonera zvokutsvaga vanhu vemakamera kuti vemedia uya munditore. Ndifunga Mr. Robert makauya mega pano kuti sekuru basa ramuri kuita rinotyisa. Rega timboratidze kuna vamwe vanhu mambavha n'anga nemaprofita n'anga dziri kunzoko dzisinganzwisisi dzisikubuda iri pamedia vachisingagone basa. But imi ndoda kuti ndombokisai pamedia ndikatombozviramba kuti zvingaite izvozvo here kuti mudibudise pamedia. Ndifunga makaya makanditora anoita kana ndasingakuzivei makazongosvika megani panapa makaita interview neni ninyenkomana wokupenga iyoyo. Saka makamera titendere kuti munhu anongouya nzi ngapinde pakamera kwete. Munhu anenge atozvipira panyama yake kuti ainangu sekuru ndoda kuti zhinji veZimbabwe nevanhu vari kunze kwenyika vaone zviri kuitika kana zviri pandiri. Handiti. Kozoitawo vamwe vanobva kuti inini unoziva Robert ndoda kunobatsirwa kwasekuru kanengo manje ndiri munhuwo futi anozikanwa. Kwasekuru koko kunobatsirwa vanhu sei bhotsi ndikangosvika ndinogona kuzikanwa nevanobva ndinoona kuti ndini. Vanhu ivavo vanenge vachidawo privacy yakaita saiyoyo vanopafambisa sei? Tine mumwe musha watinawo uri private handi utaure pauri. Unogona kuuya wobva wafona sekuru ndoda kuuya ndoda kubatsirwa. Otherwise unotungamira chechi tinobatsira muchivanhu. Unotungamira zvepolitics kuti uye politics auya panapa zvinogona kushosa asi ndakungana. But zvinhu zvisinganyadzisi. Kana kuchechi zvinhu zvisinganyadzisi. Maprofita n'anga dzimwe n'anga dzogona kuuya dzoda kubatsirwa nemi makasununga kuuya. Kana iri private yenyu munofona panhamba pa772 iyoyo mafona mobva mataura kuti haina zvikakwanisa handisiuya kudari nokuti una vanhu vakawanda. Tinokupa position yako inoenderana newe. Ende uyezve hasi kuti kana tashandira munhu tofanira tizotaura kuti nhenga akazouya mufundisi nhenga akazouya kudare kwedu ayo isusu tenda kana iri private private hatitaure hatimboudza vanhu kana ndi nhenga auya kana ndi nhenga auya because munhu wese munhu. Hazvina basa kunonamata, hazvina basa kunotumana politics, hazvina basa kuti uri chii. Kana wasvika mabadara sekuru kanengo tinongokubatsira semunhu hatikungobatsira semabatsira kuita vamwe vanhu. Handiti. Ende uyezve hatitauri masikiriti evanhu kana kuti nhenga akamira akadai kana kuti mufundisi nhengi. Ukona takuzobudisa nyaya idzodzo dzinenge dzatonetsa dzinenge dzava kuti vanhu vazhinji vaone ndozviri kuitika. Tatowindana. Mhuri dzayo ndodzinoti mhuri dzacho patasvika panyaya ingaibude pachena. Handiti. Zvakadaipo panapa sekuru ndinoona kuti pamunobatsira futi ipo panapa pane privacy. Vanonzi one on one. Hongu vanhu vanogona kunge vakazara vese kwatinoti kureception. Asi mabatsiro futi amunoita munhu nemunhu kana kuti family inopinda yega mudare. Patsanangurei zvakare ipapo kuti vanhu vabva kuti izvi zvakasiyana nepamasowe. Privacy tinayo zveshuwa zvakasiyana. Munhu anogona kupinda munomu vari vedare ravo vanopinda munomu mudare munotovabatsira topedzerana zvisina anozviziva
kana kuti vanhu vese vaya panapa vese hadzisi kuti nyaya dzinobudwa mudare muno kuti panza panozviziva ukona nyaya tati akutobudisa nyaya inenge hama dzacho ndodzinhu dzakutisa pressure kuti sekuri nyaya iyi ngaibude handitika pakanaka sekuru ndiri kuona pandasvika apa ndaona Rumbi achitamba mbiri Rumbi akauya naamai vake akati isusu tafunga kubhadhara kune vanhu vaya vatikatadzira vaya ukufa wewe saka baba wacho vakauya saka vauya kuzobvunza zano kuna sekuru kuti toita sei vangu vamboti mazuva apera aya vakauya tikanzi sekuru isusu taida kuti titore imba yetu kugara tibhadhare tikati aiwa chimbomirai kubhadhara imba iyoyo rega tione toita sei saka tikazoita gobe kusenda baba wacho vakajona satanist yo vakauya saka dambudziko riitika ndekuti mbuya vakurwara mbuya Rumbi vakurwara saka urongwa hwaya nawo ndokuti vari kuti isusu tikufira comfortable kuti tibhadhare mari kune muchinda akafa uyoyo handitika alright pakanaka sekuru regai tinzwe kubva kuna Rumbi naamai vaRumbi amai vaRumbi makadii mazuva awandisa ka muchandiziye handitika Rumbi unewo uchandiziye watsvukirira wena hausi wakubleacha kugara kucheka satanism yakanga yakupedza zvanga zvakaoma basa rakaomarira kugara uchitambudzika uchingofunga kuti yokochewe hazviperi unogara ungori munhu anenge angori papuresha chete nemweya uchingokunetsa sekunesikati handiti saka chitaura Rumbi kuti kubva zvawakabatsirwa nasekuru patakapedzisira ndosanga kuti pamwe nepapo waimbouya uchiita se uchiona sekuru isu tisipo nekuti zvihombe zvakanga zvaita se zvapfuura kubva ipo pai pawakabatsirwa nasekuru kusvika izvinezvi veri zhinji vangatauza kuti Rumbi upenyu hwaakurarama izvinezvi kubva ipo pai wakamira sei tikati kumba kubva pandakagadzirwa nasekuru ndototenda handina hanganasei bati ndinozvifunga pese pandiri kuti baba wakabata basa guru tateguru wakabata basa guru I feel like kuti ndikangoita mari Mwari vanditendera ndokwanisawo kuvatenda uye chishuwo changu chiri pakati pemwe ndechekuti kune wandakatadzira handiti dai ndakwanisawo kumuripawo ndamuzadzikisira chido chake semunhu wandakatadzira saka ndinge ndichizvifunga kuti dai ndambobatanidza betsi iyi ndikambodai ndikamboenda kana kugrasslands ndimbonoona kuti mombe dzakamira sei kuti ndikwanisewo kuripa because kutadzira munhu waMwari kunonesa ende zvakaoma saka ndokurudziro yangu vanhu kuti dai siyanai nemweya wakaipa kana wakatadza gadzirisa uchiri mupenyu nekuti kwaunoenda haukuzivi pamwe pacho taibona ndatikamboya ndichimbosangana nepano kuti nhasi handisi kunzwa zvakanaka apfuma nhasi ndirikurwara vanhu vaya vanenge vari kumbondizama vachimbodai zvamira sei izvezvi izvezvi zvana ndikutonetswa naivo baba vangu ivava nehama dzangu izvozvo bhozi vashungudzawo vada kuramba vachidzosa mhepo idzodzidzi handiti plus vanorwadziwa nekufumurika kwavakaita nekutaura kwandakaita ikuku kunotovarwadza saka ndo vari kutondinetsa siku nesikati vanhu vekwangu vekumusha kwangu saka iwe kubva ipo pai hauna kuzomboenda ikoko mbichana kana kuti of course kuhope unomborota uchimbovhiringidzika uchimborota zvimwe zvinhu but kumboenda kana kudi handinakana ndakutotisemiwa ndikatosvika pane varoyi vanotonditiza vanhu vavatonditiona anoa kuti anongofungura vanhu kubva ipo pai wataura kuti inini musatanism ndakapinzwa naambuya ndakakura ndichidai baba vangu tikazodai so veukama panakambokuti here naiwe ko izvizvi because zvawakataura zvezvika imhosva tingatimboti imhosva hombe chaiyo unoziva kuti munhu achiti nababa vangu tinogona kuita bonde kana kuti kwatinombosangana nababa vangu mumwe anenge achiita bonde apa tichingoita zvakadai zvakadai zvekuti veukama igona kuti iwe Rumbi chiko chawakutitaura isusu kwedu kuneni shwi nyange vakaona kuti uri kutambudzika ndakatomboenda ndisati ndauya pano paseku sandabatsirwa kuti aadzokera kumushini
adzokera kumishini havana kana basa newe kana zvazodi ini ndini manje ndinototamudza kuti dai ndapanda nhingi dai ndatsvaga namba dzanhingi vamwe vachionawo vemumusha vanototya vanotya ana mbuya vangu nana baba vangu vanotovatya kuti tikazoita zvegore riya because kune vakatomboshinga kuda kumira neni vakati vakazoparadzwa nehama dzangu baba vangu baba sekuru munin'ina wasekuru akatouraiwa tatomira nasabhuku zvese zvafamba tikataura but vakatouraiwa saka izvozvo manje vanenge vakuzvitya vanenge vachingoti itai zviite fambai zveshuwa fambai ikoko kwauri zviite zvinhu zvibatwe vari nechekure so saka hama dzangu vana tete vangu hama dzababa vangu inini hanzvadzi dzababa vangu vana kana basa nini kana one kana akafona kana but ine chishuwa changu ndechekuti izvozvo mudzi uri mukati memusha chikwambo chiri mumusha imo musatanizime imo iyoyo ngaiperadzirwe ngaipere tigaruka zvakanaka dzinza kuti pano wafa wachingopedza vanhu naadmire naadmire handisati ndatombotaura naye kubvira pandakabva pana vanoti ameni vanoendawo kwavanoendawo ini ndiri kuda kupona ndoita pangu ndogadzirisa pangu iwo handinona mwari wako saka kubva paakabva panapa hamuna kana kutora misi handitotaure naye handina kana connection naye handitoziva zvakabva zvadamburwa asi munhu handitori neconnection naye mai vandakatadzira mai vaadimai ndo munhu wandotoremekedza because ndakavatadzira handiti vakauya vachichema chema ndinotonzwa kubatika kuti dai ndisina kuita izvi pamwe nhasi vasiri kutambudzika ndo munhu wandinotoremekedza kutoti mai ava ndakavatadzira vana adimai nemukadzi wakezvo takangawo tiri pabarikawo zvikanaa takasiyana ini ndakuita zvangu ini toda kupona iwe hamhino tongoti hamhino nemunin'ina wako nababa wako vatakauraya tese hamhino ikoko ini ndoita pangu mwari kuzondisunungurawo ndaita pangu patakauya kumarondera nasekuru Kanengo vachibata basa pamba penyu pane vamwe vawakanongedzera panguva iyoyo nevamwe vakabudawo pachena vemunharaunda wamaita nawo mabasa iwayaya vamwe kana pane mumwe mudhara akazouyawo kunoku akazoti sekuru akamboramba tiri koko akazobvuma kunoku vamwe ndovakanzi munozoteera vamwe havana kuzoya ukama hwenyu hwamira sei muarea yaunogara ndingatoti ngorima mukasei vamwe vakatondiona nditovhara maduva vokutomanyira mumba kudai havatauri neni ende vamwe vachionawo zveshuwa ndaishanda navo ndichitovaudza kuti pakadai handei kwasekuru unozvinzwira anondishurira mwana wenyu handizvizive vamwe ikatobuda mbire kutoti anoda kutinenerera urwe aiwa kwanditaidya tese taifamba tese mabasa erimo chiuyai kambatsirwo nimutidzosere zvandakakupai zvachona havadi kati ini hameno ini ndinoita zvangu chero munhu ndakuudza hangu kuti zvakadai ngatiendei tinobatsirwe zvinhu izvi zvipere handiti havadi hauna zombodzokera kumarondera kwamemboita inini munhu wamwari masowe akanaka chaizvo kune vanobata chokwadi vari kwandirambe zvangu but kune vamwe vazara vanongoti ndiri pano ndine mweya vamwe vachona nemweya yatoziva ipachangara iyoyi yadai kunetsa iyoyi mweya vamwe ndo vakarombowo tinenge chingoonawo isusu tinogara pamba handina kana kuchichwa ndoenda kana ndafungawo kunamata ndinongofugamo ndonamata ndotendawo musiki nezvakanditira ndozvigarira zvokumboswera chichatenderera kana kuenda kunga aiwa inini handina kwandoenda pandakakubatsirwa ndipapo pandakanongerwa namwari ndipapo handiti amai rumbi makadii tiripo makadii tiripo tiri kunzwa watingati uchapupu kubva kune mwanasikana ndimi makanga makatakura mutoro mutoro wairwadza ndotenda sekuru Kanengo kuti vakandibatsira vakarwa hondo inini ndandapererwa kutaura chokwadi ndandiri moto ndichitsva kuti ukuri kushungurudzwa nemwana uku hama dzake ukwani hauna rugare pamba pacho pakashongedzwa kuita zvokutanga ende ndototenda sekuru vakarwa basa iroro kuti zvese zvabva zvaparadzwa ende hapana chauno tinonyatsorara zvakati panga pasingarariki wati ukamuka usiku unotovhumburudza munhu chaunotovhumburudza munhu wotombodzinga kuti enda unorara panze pavharanda pakati peudzinga enda unorara panze kana kurova ndizvozvo zvinenge zvangoburuka panguva zvaunenge wangonzwa kuti uite panguva ndizvozvo
vachii zvine zvaanani asi dambudziko riripo ndera vana baba vake vari kurwadziwa nokufumurwa kwavakaitwa asi ndo vakaendesa mwana kugomba rasata ndo vakatengesa mwana vakapiwa mari vakadya saka zvinezvi zvakuvarwadza asi kwekutanga vaiseka vakati mai rumba rwendo runotopafa chete ende vari kupafa nemwana wavo uyu vanopafa uzoona mai rumba mupenyu ari kutongofambawo zvinhu zvinovarwadza asi chandiri kuda ndechekuti baba wake Alexio Hakurekwi ngaaripe zvinhu izvi ngaaripe ngozi nokuti ndiye akabvuma kutengesa mwana wake kwaSatani wakapiwa mari musha wese ukadya 11 vese pa11 munhu umwe akawana chake chipisi chemari munhu umwe akawana zvake ngozi dzavo dzavaiuraya vese vane ngozi munhu umwe agesera ngozi dzake apa uchitutira apa ngozi dziya ndo dzimwe dzacho dzinobatana nemweyo mweya rakagadzikwa kwaSatani iroro zvobatana zvobva zvaumba zvobva zvafosa manje kuti aite mabasa erima muziva kuti rimwe zuva ndakamurova nembama so ndiri kuti ndaida kunamata mwana wake achirwara ndinzwe muna kuti gururu zvatombata atova madzikira kuti gururu muziva ndakarova nembama naiwe zvandiri kunza hauna kubaya mwana dati kubaya afi saka ihondo inorwadza ichikonzereswa nevanhu vapenyu vanodya sadza vakagara maledha sofa avo vachimwati vachiseka kuti rwendo runo amai rumbi zvachakaura chete sandoti Alexio Hakurekwi nagina tikasangana naye mukoma wababa warumbi ariko izvozvo ndiye ari kupepa mai vake tikasangana zveshuwa tinotombofikisana zvibhakira kutorwa chaiko kutorwa nokuti akasvika kumba kwacho akarova mwana neshamhu pana sabho pana ishe vanga varipo amurova neshamhu ikauya ikandirova futi paroko ndobva tabata shamhu iya tese narumbi ndobva ndikava bhutsu kumeso gina ndikava bhutsu kumeso ndobva ndabva ndachema ndati aiwaka iwe ndowakatengesa mwana kwaSatani mukapiwa mari mukadya mwana ngataura kuti ndakaona baba mukuru gina kugomba raSatani tikaita upombwe nababa mukuru zvikanzi izvo zvazvitaurwa zvamurova neshamhu shamhu yacho yanga ichitazoti aiwa inga yakatoiswa mushonga yakatozorwa mushonga kuti achanyarara kutaura asi mwana haana kunyarara ngoendera mberi achitaura ambuya vacho nerwe museriwo vanenge vachidada nemwana wavo nagina kuti gina munomuona chete gina munomuona chete ndavagoni nagina murume wavo gina murume wavo panyama nokuti vanotoita chipini baba nemwana baba mai nemwana vanotoita chipini saka upenyu hwacho hunhu hwavo soini hunondirwadza kutaura chokwadi hunondirwadza kuti shuwa munoshinga kundirwisa kudaro muchindirwisira musha takaenda makoti zveshuwa ivo vane loya nandisina loya ivo vaine loya shuwa tikabva from magistrate court kaenda kuhigh court vaine loya indisina asi ndakavakunda kwese kuno zvanzi watikundire iwouya musha iwoyemba yekumarondera takatenga tese nababo kuenda kwakaenda kuUK ndakaenda nomauka angwana ndinaimuchengeta 2 years ndimuchengeta asingaendi kubasa achifamba nemanling card rangu achitora machiti tiri kuvaka musha tese sezvo ndiri kuvaka musha nebenzi munhu asingafungi munhu asingagoni kutenda zvinenge zvaitwa nemwana umwe munhu haagoni kutenda anenge achingo ibenzi rotori benzi rinotopenga nokuti akapenga munobva muHarare kunobata nyama panda mbeno achingoenda ndo zvakazomuita kuti asadzokera kubasa kwake kwaashanda anonyatsorisa iwe ndochengeta munhu benzi rapenga mendo rapengeswa nei ndatambira ndaita rudo nesapoti ondipandukira nhasi onditira izvi ende ngozi takane ngozi kumba kwevanhu vechinamata ende havasi vanhu vekutamba navo taura chokwadi ende nguva zhinji unenge uchirwadziwa chitikatarisa vana vake so nziva ndiri kutadza mbuya wacho ndiri kutadza kuti ndibhadharire mwana mari anyore vanoita macolors grade 6 ndikushaya mari yekuti ndimubhadhare ufungo shoshuwa dai baba wacho rapenyu vaisunganidza aichengeta vana vake nini aichengeta vana vake but vosvika panguva kuti zvinhu zvakakuomera
iwowo zvakawaomera kuti aiwa regai tidzokere tinonzwa kuna sekuru kuti vanhu ava ngavaite uripwa tine mombe dzatakatenga tese and anotoripa Alexio naGina vanotoripa zvinhu izvozvo. Tingati handizivi kana kuti chida pamwe zvogona zvakasvika munzeve menyu kana kuti imafungirei. Tingati mufi ndeari kuti here chindiripai kana kuti imi muri kuona panyama kuti aya tinofanira kuripa ngozi tichiri kurarama. Akatotaura kuti nguva yakwane kuti ndiripwe vanhu vakure ngavandiripe ende ndokuti vadzidze kuti mbama wakapinda hamupindwe nechavataridza kuzoti nekwake ari kurowawo sekurowa kwaitawo ari kurowawo nekwake. Saka matiriregai tinzokuna sekuru kuti danho iroro rofambiswa sei. Phone number dzacho handiti regai tinzi sekuru sekutaura kuri kuita mhuri vazukuru venyu vari kuti iyo vakuda kuti varipe munhu wavakauraya anove munina waadhimaya ndizvozvo munina waadhimaya anga atambudzawo rumbi zvakare saka vari kuti pofambiswa sei. Tida kuti vauya naGina vachana bamu vacho vauye paground then vanobhadhara zvangudaro zvapera kana mhepo yake inobva yazororo zvakanaka. Saka ndo zvatada kutoita danho racho izvezvi kuza kuti achimborapa musikana nekuita magobet center pana mai yacho izvi kugwara kutoita zvadobva mudare kuti vauye bcause unoona munhu akanzi mai yako varwara unoenda uchitomhanya saka ndo zvatikangoita. Saka vakangouya basa rakuti ndirambei ende havatopora kana pasina ita sei pasina kuya panapa achiramba achingorwara so handiti aya pakanaka. Amai varumbi mashoko enyu ekupedzisira kuna sekuru pazuva ranhasi. ndoda kutenda sekuru kwanyengo ndotenda basa guru ramakabata pamusha pangu basa ramakabata pana rumbi ranga riri basa hombesa hapana kufamba naye ndikati ndapfugama pamuprofita kana panani asi takanongedzerwa pano ini ndima kari kuti ripedza dambudziko iroro ndinongotenda sekuru aiyo makaita basa rumbiwo mashoko ako kuna sekuru kaneko. Ndotenda sekuru nezvese zvavandiitira ndotenda isekuru chinhu chibodzi chandisina kufara nacho akafanira kuchia kuti asekuru tofara ndiri muzukuru ari murodha ari kuuya kana one ari pamwe takati mubvunzi uchiri singu here rumbi kana kuti amai rumbi vane mukwasha pamwe makadya kazvenyu makanyarara here. aiwa ndirisingu saka muchatori kuya rini auzivi munhu nepakambotarisana kane ndambodzakoengochabhozvifunga here zvipo ringoti mwari dai izvi zvaita zvedzimba tozozviona bati hondo iyoiya pamwe kavari kukunobvoti uyu musatanistiwa mune vari mboti manje ini ndiri dhondigaika ikoko ini ndinongozvifambira adii asi uchiri kurimemba here zvawakataurawo ndabva kumarondera tapedza kuita interview ndauti arumbi zvautaura izvi zvesatanism zvinopera izvo wakati chii taura zvawakatitaurira pai sekuru unashuwa robert shuwa ndopona ndimbonoona pandakasvikawo pano anoona zvinhu zvangu zvikufamba ndabatsira ati mufungeka sekuru robert ndangoti ndiri kungoenda kunanga tizivi asi zvishuwa ndakabatsirika pano aiwa tinotenda sekuru tinokutenda nekubatsira rumbi handiti veruzhinji vakazviona kubva pekutanga kusvika pazuva ranhasi vamwe ndavakatibvunza kuti rumbi mazuva ano ari kupiko aiwa ko chinhu chakakaunza rumbi kudanho rasekuru inhamo nematambudziko kwezve zvanoramba achibudire zvake muna akutoti ndoda bhekoni nhasi kumba kwavo pane pasisina nyaya handiti mazviona aiwa tinokutendai sekuru. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.
Kana